kana shoko range risati rasvika ikoko, ndauya kuti ndigare ndakupai ma-updates kuti mugare muri ready muchiziva zvinhu zvichange zvichiitika muzuva ranhasi munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Muzuva ranhasi 4 June, Comrade Knox Chivero vari kuzivisa macitizens enyika yeZimbabwe kuti nenguva dza2030 ndichange ndichiadresa macitizens enyika yeZimbabwe kuchannel yemazuva ese, kuchannel yava bombshell geza. Saka kana shoko ranga risati rasvika munzeve dzenyu, ndauya kuti ndigare ndakuzivisai mugare makachaja mafoni, mugare makatenga data, musazoite zvinhu zvekuudzirwa. Mwana wese uri kukokwa kuchannel yava bombshell geza kuti uzvinzwire. Tinozviziva kuti Comrade Knox Chivero ndo comrade vatakasirwa vetiri kufamba navo, vari kufumura zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, zvinhu zviri kuitwa nehurumende yava Emmerson Dambudzo Mnangagwa. Tinozviziva kuti hurumende yava Emmerson Dambudzo Mnangagwa iri pakumbunyikidza macitizens enyika yeZimbabwe vachityora mitemo yakati wandei, vachizviprotecta kaseko kavo kezvigananda. Saka muzuva ranhasi mwana wese mhanyira kuchannel yava bombshell geza unozvinzwira zvichange zvichifumurwa nakomrade vedu Comrade Knox Chivero. Ndo update yandangoti ndingogara ndakuzivisai pachiri nenguva, musazoti tange tisingazvizive kana kuti muchazoita zvekuzonzwawo zvave kutaurwa nevamwe. Saka ndaona zvakakosha kuti ndingogara ndakuzivisai. Ndo update yandangoti ndingokupai